Anyanzi yangu yakatakatika. Ndozokukwetsiwe. Nezi kana inini dai zvaibvira kuti nditaridze pamwe pacho padzitori apatotauriki kana kuti ndikuratidze panotonetsa aneraya kana kurara andirari nekungokwenya mhezi dzacho zvadzirikita dziri kuuya makawanzika zvakaita kubva umu kana kuti titaure wari kunyara madzimai aya kutaura mhezi wanzo takazombotanga tiita zvokuputisa netsono but kuziputisa netsono nemawandiro adzaita manje kuti ukangoputisa nhasi mangwana zomuka dzakabuda dzimwe dei baba wedu watinzwirawo tsitsi kuti nyika yese vana vese awagopera kufa here. Yes, amuri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHorizon Trends apa tinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika anofunga makatarisa kuseri kwangu kune mhomho yevanhu iri kugara tiri kuno paStonebridge panonzi paDDF muridzi vakanga vatori nedzimba dzavo muchivaona vakadai so asi pari zvino vakugara mumaplastics avari kugara zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe pari zvino tinavo muchirongwa toda kuti vatauro zvakare tiri kunzwa kuti kuno kuStonebridge neHopley zvakare kune dambudziko rescabies yanetsa vanhu mhezi naika kunyanyanya ziri kubata vana vadiki saka toda kuti varondedzere zviri kuitika kuno kuti zvakambonyatsomira sei. Aiwa ngativanzwe vachitaura. Mhezi idzi dzaane nguva vana vabatwa nadzo saka dzakutapukira chero kune vanhu vakuru zvokuti mukatarisisa munotoona kuti ndakatokuwara nekukwenya kana apa pane ronda riripo kwenya ikoko saka chichemo changu ndechekuti dai vatibatsirawo nemishonga yekuti vana vabatsirikane pamhezi idzodzi chokurwadziwa zvakanyanya dambudziko rekuti mvura ndo yatinenge tisina saka utachiona kuvana hunowanda nekuti makanda avo achiri matete anokasika kubatira zvirwere saka taingochema dai vatibatsirawo nemishonga. So tichitarisa maningo yakareba sei inimi nemwana zvese masangana nedambudziko iri? Ndine mumwe mwana asipo izvozvizvi iye atori nedzakatonyanyisa kudarika ushu andinaye musana kamuzukuru kangu saka chinhu chiri kungoramba chichitenderera mumba nekuti sekuti mushonga pane pasina takambozogezai nebhumu asi hazvina zvazviri kubatsira hapana chiri kuchinja tikungoramba tichigeza nebhumu iyoyo asi ndikungoti tavanawo mushonga dambudziko iri raigona kupera asi mwedzi chaiwo chaiwo watokwana mwana abatwa nemhezi ini dzangu dzakazotera hadzo mumashure. Alright, so mwana ndiye akatanga nedambudziko iro bazo. Alright, mwana ndiye akatanga. Tichitarisa munharaunda ino yeStonebridge pane vamwe vamakanzwa iri zvakare vane dambudziko iri? Ya varipo vamwe sekutaura kwandiri kuita kuti muzukuru wangu mukamuona izvozvi kana ganda rake ine harichatoiti takutomukwesha nedombo but muna ane 9 months. 9 months? Takutoita zvekugeza nedombo nekuti akazombotanga tiita zvokuputisa netsono but kuziputisa netsono nemawandiro adzaita manje hazvibudi saka kutotora dombo rinomara omukwesha omuzora bhumu. But muri kuona pane machenjesi ere ari kuitika kubva pamakatanga kumudaro zviri kuchinja ere kana kuti zviri naniwo hazvo asi haakupera chaiko hadzisi kupera nokuti ukangoputisa nhasi mangwana zomuka dzakabuda dzimwe. Ko veutano vakambouyawo here munharaunda muno vachipawo vanhu dzidziso kuti vangadii? Havana hatina kumbobatsirwa. Alright, ko makakwanisa here kuenda naye kuchipatara zvakare kuti ambonoonekwa dambudziko iri? Kuchipatara ndakatomboenda naye bhuku ndinaro rekuchipatara. Alright, akabayiwa 7 days asi hadzina kupera, hapana chakachinja. Chikumbiro chenyu mama chingava chipi nokuti tiri kuona zvikuru kuno kuStonebridge nekuHopley dambudziko iri ratotekeshera remhezi idzi? Chikumbiro chedu ndechekuti dai vatibatsirawo nemishonga mvura panzvimbo yatiri panapa hapana saka pane paidiwa mvura yekuti mwana ageze nesuwo wacho tiwane mvura yekushandisa nekuti akasatogeza ipapapa usiku hatirari anenge achichema ndo chikumbiro chataa tinacho zvakanyanya kuti dai vatibatsirawo nemishonga dai vanga vatibatsirawo nenzvimbo yavanogona kutiendesa yekungonoti vanhu garaiwo zvenyu apa vanhu votangira zvavo ipapo vachiendawo kumberi ndo chikumbiro changu chandandinacho. Kune vana varwara mhezi kuseruko nedambudziko irori saka tenge tiri kumbofunga kuti pamwe chikafu chatiri kudya kana kuti ivhu vana vari kutamba netsvina here penge tiri mukati mutakagara zvakanaka tenge tisingazvioni wamwe pamwe wamwe vari kungoita manyoka pese pese hapana chimbuzi hatichaziva. Mwana uyu ane mhezi mumaoko
Saka zvinhu zviri kurwadza. Uyai naye. Zvinhu zviri kurwadza. Nekuti takutoona kutoti panapa itori problem. Utano hatina. Dei baba wedu watinzwirawo tsitsi kuti nyika yese vana vese wagopera kufa here. Tikuona zvikuru kuti vana vari kukanganiswa zvishwa nemhezi. Tiri kutoona mwana uyu miri wake wese une mhezi. Tanzwa zvakare kuti dziri kutobato nevanhu vakuru zvakare. Shame. So chikumbiro chamunacho chichitasa dambudziko remhezi idzi tikuona zvikuru ratekeshera kuno kuAston Ridge chingava chipi kuti ringe richiita shoma. Dai taona mvura taitirwawo utano, taonawo kudyawo kwakanaka, nekuti zvatiri kudyaka makazviona munonzwa tsitsi. Upenyu hwatakurarama huri kurwadza. Tiri kuita kunge mapenzi tiri pano. Hatina kuziva kuti kurera imbwa nemukaka mangwana inofuma ichikuruma. Takavhotera Kanopula tichifunga kuti achatibatsiridzawo. Aivumburuka achitigodamira machembera angu tibatsirei. Asi nasuno tiri pano panze apa. Kanopula haana akauya. Kana utaona kuti vana vangu vari kudyei, pane mvura chaipo hapana. Toilet chaiyo hapana. Tiri kuita zvekutambura. Ende kuputsira kwacho kwatikaita hatina kumboona eviction orders. Zvikreta takazomutswa na6 mamba kuedza. Zvikreta zvapinda. Takuputsirwa. Ndo hurumende yacho here. Takurarama kunge tiri kunze kwenyika kwatinobatwa unhapwa, asi tiri munyika yedu. Wakuru wedu wakatitorera ivhu iri, wakatipa ivhu kuti tirarame tiri muivhu iri. Zvakanzi mwana webvudzi pfupi haafanirwi kutambura. Ivhu rakauya neropa. Asi nhasi uno wakudya ndo vakudya. Ivhu rakudzokera kuvachena. Isu vana vevhu rine tichitambura. Tarisai ishena yandinayo. Musoro uri kuita kunge Saskam. Handina kwekuenda ini. Handina kwekuenda. Ndinoendepi? Wedwede hurumende yatibatsirawo. Taonawo pekugara. Tapiwawo chikafu. Kana yeMwari ndaimbonzwa zvichinzi mayuthi edu achimhanya achikurumbidzira Kanopura achiti ndiGabriel uyu. Zvino ndo Gabriel wacho here okuti tiri kudzungaira varume. Tiri kudzungaira Kanopura atiitira utsinya idi denga upinde Kanopura. Zvechokwadi tiri kudzungaira, tiri kutambura, tiri pano takutonge wanokunzo uko, asi tiri vano munomu kuti tira utsinye. Takapinza Kanopura here kuti atirwise kudai, atikwadzise kudai. Eso chikufa nenzara. Adi kungouya apa Kanopura achititaura kuti takavhotera MP wedu, mwana wedu womumusha, asi nasuna kutibata nekuseri kweruoko. Dai hurumende yanzwa zvatiri kutaura izvi, zvafamba nyika yese, toziva kuti inobva yafumuka Zimbabwe. Ndo zvatakutongoti zvedu hatichisina choice, nekuti hapana kusiri kufa, takatofa kare. Ndavatibatsirewo. Marata edu, chikafu chedu zvizhinji zvakaputsirwa mukati. Hatina. Ezvo tasaone mwanangu, tiri kugara muzviplastiki izvi. Pamwe tiri 5 imomo, 7 imomo. Kana wana zvimutoro zvandapfuura ndakabata izvi. Kuda kugeza mwana aita mhezi kuseruko. Nokushaya kugeza wari kutamba nevhu iri. Isusu takapwanyirwa, tiri kungogara panze. Kana pekuti kana tinogeza kana tinodi hapana. Saka izvozvizvi tese nevana mhezi kana inini dai zvaibvira kuti nditaridze pamwe pacho padzitori hapatotauriki, kana kuti ndikuratidzei panotonetsa. Saka amene izvo zvindatombobva kunotsvaga zvangu tsunami chaiyo yekuti pamwe ndingapota ndichizorawo kuti dai zvinodzi, nekuti manheru aya kana kurara handirari nekungokwenya. Saka handizivo kuti tinganzwiwo. Zvinotanga zvichitovava. Wotokwenya uchiti woti handoda kuita munyaviri here, wotozoona kubva kwemunyaviri patova nebundu. Ukaramba uchikwenya zvotoshupa. Zvotosvotoka atova maronda. So maareas ari kuwandira taonawo mwana zvishwa anga ane mhezi miri wese. Inzvimbo dzipi dzakavandika dziri kuwanika mhezi? Nzvimbo dzacho dzakatovanzika izvo dzisingataridziki. Asi dai kungoti vana ndatovasiwo zvava vachitombobatsirwa. Ndaizoti asi zviri pamwana ndo zviri patiri tese vanhu vakuru. Zvinorwadza mama. Chikumbiro chamunacho kuhurumende chingava chipi kuti dambudziko iri ringe richireruka? Totokumbiro rubatsiro nemishonga dzacho zvese zvekutoti pamwe tingakwanise kurapika. Ndine kutaura pamusaka pemhezi, ndakadzita hangu kudhara. Mhezi chinhu chinorwadza chekuti tese tiri panapa change tichatoita mhezi kana tisina kunge taona mushonga. Saka totokumbirawo kuti vatibetserewo tiri pano
nokuti takapwanyirwa tikauyawo pano tiri kutoshungudzika. Inini seni ndiri kushungudzika zvakanyanya. Musi wakatanga kupwanyiwa ini ndaenda kwaFields. Pakatanga alaindire kuno kumapeto mwana wangu akabva aita miscarriage. Achibva tatomhanya naye kuchipatara andirorwadziwa zvakanyanya. Musi wa16 vakazomupwanyira ari kugomo kuchipatara. Ndobva ataurira manesi ndokumbirawo ndiinde kumba kwapwanyiwa pavana vava vatove nemanext to. Saka ndikazvirangarira ndorwadziwa kuti dai Mwari vatiitira nyasha. Vatipawo pekugara pasina kuti mangwana tabva. Vatipa pekugara pekuti vana vedu izvo ndikafunga kuti mwana iye akati akashayika aitozondichengeta. Saka ndinonzwa kutambudzika. Ende hapana kana chimwe chakabuda. Ndakabva ndaita BP. Inini wacho ndobva ndaenda kuchipatara kuSt Mary's. Ndakaita the whole day ndiriko ndiri pamubhedha. BP yakura. Saka ndakabatikana nazvo ndikubatikana. Haisi nyore kuti ndigare mumapepa. Mwana wangu anga anemba. Ini ndinemba ndogara mumapepa. Saka ndinonzwa kuti dai Mwari vatiitira nyasha. Dai iyo hurumende yedu yatisumudza kana madhona edu atibetsera. Izvezvi hapana kana nemachira. Fungai kupwanyirwa usipo. Pane chimwana chakamira pano tanda tichinda unotenga chingwa tutodya ezvino. Chataka chirimo ndo chakakwanisa kubudisa zvo ndorwadziwa. Ndinorwadziwa. Dai Mwari vatiitira. Tine urombo mama nekurasikirwa kwamakaita nezviri. Tine urombo. Chikumbiro chamunacho mama tiri kuona pano muri kugara maplastic amakatopuwawo chingava chipi zvakare tiki. Ndiri kukumbirawo kuti dai vatipawo pekugara kana kuti igirawo zvokudya kana kuti igirawo magumbezi kana zvimatangwe nezvimhepo madeko semhepo yakaita yakatirova tese mhepo mapepa tikoti asi hapana zvokuita. Asi ufunge vana vedu vakarwa hondo. Hanzvadzi yangu yakatakati. Ndinozokukwetsiwe. Ndinozokukwetsiwe. Tiri muhondo taishungurudza. Saka munyika medu toshungurudza. Saka toingepi manje? Ndorwadziwa ndichitikwa chakatika patiitepo. Sinondibate. Mwana wangu ashaya. Aita miscarriage haizokwanisa kundichengeta. Nekufunga kuti imba yangu yopwanyiwa here. Nekufunga kuti imba yangu yopwanyiwa here. Dai Mwari vatiitira nyasha. Hurumende ngaitibetserewo tipewo pekugara. Hurumende ngaitidzorerewo dzimba dzedu itiwirewo nyasha. Izvo tiri pano hatina kana kokuwana kana chokudya kana. Unobva the whole day wozodya manheru. Anokupa ndiye anotopiwa nemanext to ako tuchomwawo tisingagoti nekuti vanenge vasinawo. Dai Mwari vatiitira nyasha. Dai hurumende yatinzwirawo tsitsi nenyasha yatipawo dzimba dzedu kana kuti dzorera mujuraho takawesta tibvisa mari tenga mazen'e zvese flow zvese kutarisa dzimweni dzimba dzatitori nematapu. Tikutoda mamosquito net. Kunyambori dzimwe poto chaidzo hatitorina nekuti zvakapwanya tisina. Magumbezi ekufuka panotonhora hatitorina. Hatina chatinacho. Saka tototi Mwari dai vatipa zvese zvinokwanisa kuti munhu unzi uri munhu. Kunyambori sipo dzokugeza izvi tiri pasango. Hatina isusu tiri chirikadzi varume vedu vakativakira vakabva vafa. Toenda kupi varume vedu vakafa? Ndingaudze ananga ndipa chokudya. Ndingaudze ananga ndibetsera. Saka madhona ngaatipawo zvese zvetitikuta kumwa mapiritsi nenyaya yekupwanyirwa. Tinomatenga nemapiritsi eBP anoda mari. Eshuga anoda mari. Toiwanepi mari yacho hatishandi varume vedu vakafa kudhara. Vana vedu vakafira muhondo, hama dzedu dzikafira kuhondo. Tichirwira ropa tikanzi kwaZimbabwe ndeyeropa. Tichimba tikatiri muhondo taingoshungurudzwa. Iye zvino toshungurudzwa futi. Toinepi manje? Dai Zimbabwe yationawo. Izvo zvitiri kubata usiku, hatina kana huni izvo zvimatanda zvotiri kutsvaga. Unopindwa nechando kuhutama kusenomuka uchihuta kutadza kutaura. Izvi mukuona kana iwo vamwe wakamira apa madzimai wari kunyara kutaura. Mhezi dzacho zvadziri kuita. Dziri kuuya makawanzika. Zvakaita kubva umu. Zvichiye hadzisi dzimwe dzacho dziri pakawanzika. Kana kuti titaure wari kunyara. Madzimai aya kutaura mhezi wanzo. Ipo pano patiri panapa vanhu wanadzo ende dziri kuda pakawanzika zvamaona zvakaita mwana iye. Kana vamwe vanhu vakuru vakadaro. Asi kuti wanga wachinyara zvavo kutaura. Patiri kurara hapana kunaka. Saka mhezi dzacho dzinoramba dziripo. Ini ndandiri kukumbira rubatsiro rwokuti tirapiwe. Vanhu varapiwe. Wawanewo chikafu chakakwana. Ndimukuona mushonga wekutoti munhu anyika aedze kuti mwana abatsirike. Ndakasvika imba yangu yapwanyiwa. Makadhi angu ese eBP zvazvirimo mukati memba. Iye zvinezvi kana ndikaenda kuchipatara vanoda kadhi. Iye zvindakutotanga kunzwa hana yangu ndiri kunzwa ubatikana.
kana kuti ndimire panapa zviri kundinetsa. Vana vangu vari kutambura, hatina chikafu, hatina magumbeza, hatina matoilets, saka zvinhu zviri kundiomera. Ndakamira panapa kana ndikarangarira ndiri kunzwa kubatikana. Musi wapwanyiwa iwe kana ndakamira iyozve ndakamira pandiri panapa. Musi wapwanya chaiwo. Pano munhu akatyoka gumbo. Munhu aibvisa zvinhu zvake. Saka aibvisa window frame. Ari pakati pokubvisa chigiredha chakauya. Wakasvika wakadhuma. Akabva atsitsiriwa. Saka nanhasi zvinhu izvozvo hazvisi kubva mupfungwa mangu. Zviri kundirwadza. Tati chikumbirawo. Ini ndikukumbira zvangu chikafu. Pekugara. Kunyanya pekugara. Tikukumbira kuti dai watitsvagirawo pokuti tigare pakanaka. Magumbeze hatina. Zvakawanda zvakapararira mudzimba. Iye zvinezvi kana pokubikira chaipo mapoto zvinhu zvakapwanyiriwa zvirimo mumba. Hapana kana chatakabuda nacho. Kana kuti ndirambe ndakamira panapa ndiri kunzwa kuhwadziwa. Mesi dziri kuwanika vanhu vese but zvinhu zvinonyadzisa kuti munhu ataura kuti ndo zvandinoita sei zvandiri kusangana nazvo. Saka tisati isusu tiwane kuti tobatsirikana sei kuti chirwere chipere because chiri kutoramba chichidevelopa muvanhu. Saka menoti hurumende inotibatsira sei ipapo. Kana wabatwa nechirwere ichi zvakawanda zvinoitika pauri, kupindwa nechando, kuita sei zvakawanda. Taurai zvenyu mhuri yeZimbabwe ida kuziya mumwe anogona achida kutobatsirikanawo ari kungopindwa nechando acho nedambudziko iri munogona kutsanangura. Kukwenya kusingaperi kumunhu kuti unongonzwa kukwenya nepamwe pakavanzika unongochongokwenya. Saka ndo patingade kuti tiwane rubatsiro ipapo kuti vanhu voitwa sei wozi kuti vanhu vaende kuchipatara havana mari. Munhu usanyari kana wasangana nedambudziko rakadai so wozi kutobatsirwa ndotobatsirikane newewo. Utano hwemunhu ndo unoita sei unokosha. Ndoyambirwa ndikavapa hapana chinonyadzisa kuti munhu arapwe kana kuti munhu aendeswe kuchipatara. Chinonyadzisa kuchipatara vacho mese semanzuro amaita kuti dziri kuramba dzichidevelopa kuchira kuti vanhu vasati vanyatsoona rubatsiro rwakasara. Chikumbiro chandinacho ndechekuti hurumende dai yatarisisa yatibatsirawo sevana nevanhu vakuru vese varimo muZimbabwe. Tisu maZimbabwe dzese taona rubatsiro because hatina kana nemari zvokuti tingakwanisa kuti aende kuchipatara kuzvirapisa hapana nedambudziko ratakambosangana naro. Saka tine chikumbiro kuti hurumende itibatsire ipapo. Ndiri comrade, ndiri kurwadzirwa, ndine shuga, ndine BP, ndiri kugara muno musango muri kutonhora mukuita sei. Plus ini ndakarwa hondo. Andaimbotarisira kuti zvandiri kurwa hondo izvi ndichasvikira pakuti nditambudzike munyika yandakarwira. Ndoivhura ndairwira ndichiti ndichanogara zvakanaka. But ndiri kutambudzika sakomrade, handina kana pekugara. Handina gumbeza, handina chii. Ndiri kugara musango makadai semuplastic. Mapiritsi eBP ndakatopiwa $5 neumwe munhu akandiona musuna apa. Ndobva ndatotenga mapiritsi angu eBP neshuga. Tiri kugara muplastic tiri 20 makomrades. Pakawandwa pano zvokuti izvozvo vamwe vanenge vari zvavo uko kumanhikike mabasa avo nevamwe vakangogara zvavo uko. Asi pakawandwa chisingaiti pano. Vana vadika tikunyanya kurwadziwa futi nevana vari kungosara vachitomuka kudai havachaenda kuchikoro. Anomubhadharira wacho inini mai vacho vaimbotengesawo madomasi vachidi pekutengesera pacho hapasisina kuti akwanise kubhadharira mwana wake aende kuchikoro. Ndiri kurwadziwa kuti kubva musango ndichirwa hondo kuti Zimbabwe chigare zvakanaka. Takutambudzika futi zvakadai zvinondirwadza zvekusvika pakuti handikwanise kana kutoti ndikafunga izvozvo zvandakanga ndiri musango nepandiri nhasi. Ndiri kurwadziwa, ndiri kutambudzika nemhuri zvese dziri munomu. Apa ndakarwa hondo ndichitambudzika, ndine mabara nesimbi mumakumbo. Handina chandinacho. Nhasi ndiri kugara mumaplastic saizvozvi kudai. Ndichitodadirwa kunzi maiti muri kuirwira chii chacho chamuri kuita. Tiri kutukwa nema-MDC achituka kuti chamakazoita chacho chii chamakarwira. Kungokokonyara mahara hamuna kana chamuinacho. Tiri kurwadziwa tikafunga papoindi iyo ndinoenda kubatikana. Kusvika pakutotadza kana kuti nditaure nezvandakaita musango nezvandiri nhasi. Tiri kuti dai tabatsirwawo nepekugara. Taonawo pekugara nechikafu. Magumbeza nevana. Tarisa vamwe vana tarisai muone zvakaita vana. Ana kana juzu. Kana chekuti izvozvo varare kudai tinorara nevana vamwe vatoti kurei vamwe vaita sei mugumbeze rimwe chete toturikidza magumbeze kuti tizame kuti pamwe tingaita sei tingadzirwe. But vamwe vana vacho vatokura vabva zera hazvichaita kuti tifuge navo but tiri kutongofuga navo nekuda kwesituation yekuti tingaite sei. But handizvo zvandaitarisira ndichirwa hondo. Ati kuchaya
takanopiwa mvura pamugodhi apa ndofunga akangotichera izvezvo kungoti vanhu vangandinetsi but mvura iyo tiri kutoona kuti yanga isingamboshandiswi isingamwi hamusi mudumbu matinamo takutongobuda kuti chingoenda kusango woti mukwasha ari kubvawo muplastiki yake umu inini ambo yandiri kubvawo mupi muplastiki yangu tichisangana kusango nemukwasha zvinhu zviri kundinyadza noti ndikafunga kudai so ndoti ndakarwirei chii chandakasafira musango inini ndo Zimbabwe yacho here yachi tonosangana kuZimbabwe ndiyo yeZimbabwe yacho here taimba muhondo kuti tonosangana kuZimbabwe ndokusangana kwacho here tichitambudzika kudai saizvozvo vanenge vada kutibatsirawo vanoti wana pana maplastiki imomo matingori imomo izvo nhasi ndafuma zvendichisvina mwana wangu ameno honye yamupinda apo ndofunga paanga akarara saka ndanchitodai nchitikobundiri kudai so saka pazobuda honye imwe netumveremvere so saka ndingodai tabatsirwawo nepekurarawo pakanaka nemagumbezewo nemvura matoilets ndozvezvimwe zvezvinhu zviri kutishungurudza chikafu ezvino tine shuga tinoda tichidya after 2 hours but hatisi kukwanisa kuwana chikafu chacho cheshuga nemabp saka pekugara inyangu chichemo changu chidiki kuhurumende yedu maeji evana vaiswa pautungamiri hwema-MP ngavagadzirise wanenge wasati wamachowani kuti vatonge constituency ngavapewo makore ali limit kuti munhu abvazera akuzwa kutonga neso renyu avefaita ndakarawo nechimunenga right iwe uri mufaita uri kunzvimbo uku wazoporongwa sei mvura arigoni kupindwa po 21 awanenge wakawanda teta agenesi ndakutotama hurumende ngaitibatsirewo especially nemutemo unoprotecta mawar veterans noti mawar veterans hatinawo mutemo unoprotectawo sevanhu vakarwa hondo mumwe nemumwe anongera zvanenge afungaira sei kuti ane mufaita isisi tari addicted kana ukatuka vanhu futseki akaonekwa kunoripota kana ukanzi chichichi akaonekwa kuri noripota saka ndangozvitoo zvangu ndiri paumba but semuriri wenyika aifanira kurespectawo takaenda kuhondo isisi chiva hondo for free pasina mari unpaid tikatono tasoinawo nyika kuti amumusha sevanhu vaura hondo ka tofana kuonesana kuti makomisi takazodai tikadai but list pamwe zvishawa yazvo panova chasara but the war veterans are going in numbers hurumende ngaitipo mutemo unoprotecta patine zvatinoitaitawo semafighters toonekwa kunoripotawo semufighter but mufighter usina power isi tichaenda kuhondo takatiza chikoro kwamwe vasa vakaenda kuchikoro vaitoziva kuti isusu patinodzoka nesechi chikoro kana kasvika tikatadzoka oyadipina bana kuti taingoziva edu sanhu vakaposa mazuva acho yaike generation yehondo ndozva kuti tikaiko zvino kana usina mari ameno but at least hurumende yedu kanise ngaitiprotectawo semafighters tione history chiremerero chenyika handisi kushoropadza hurumende for the moment hurumende zvimwe zviti hazvina sei haisi kuzviziva asi ngaite sei ngaite izvizive zvakaitika kuno kustonridge yes zvakaitika asi kana mutemo uchigona kuti protecta urega kuti protecta wabhozi sisi nepepa yakakwana nepepa yedu sei yakakwana ndakazoshambudzika ndinoti takupwanyiwa tisina kupwa kana eviction order no why 3 months 4 months makomedzi ibva iti kupwanyirei hatirambi hatisi hurumende zasoro mutemo asi mutemo touziva kuti ufa sei kuti kubatsirawo waendawo kumawar veterans nzvimbo dzakati kupwanya ndedzemawar veteran kamukana mapuraizi ari kuti wamasonoka ndemawar veteran saka ameno ini ndingotaura kuhurumende kana isingayizika ngaise ministry inonovheta zvipi zvinhu izvo zvobosika vanhu kana utakona kuti hurumende uti mawar veterans but isusu tiramwa totopindwa futi mawar veteran makaenda kuhondo ichichichi une zvinhu zvemaunza munoma kutoti so something like that sorry into chinhu engotori hana kudziza but ndinoziva kuti amushana wangu before senda kuhondo aiwa mbere makwako chirwere chamuri kutaura ichocho handifungi kuti chingamboperi nokuti muri kuona nzvimbo yetiri kuraramira nevana ende tine vana vatiri kutochengeta pano vachibva pano vachienda kuzvikoro tatiri vanhu vanga vachisapotawo musangano asatina kuziva kuti mumusangano imomo mungabudawo mhando dzaitipandukira dzingazotisvitsa pari nhasi kuvata pasango semhuka vabereki vedu vakararawo musango vachiti vari kurwa hondo nanhasi isusuwo vana tapinda futi muhondo asi hondo yacho tiri kushaya kuti tiri kufamba sei sezvizvarwa zvezimbabwe tiri kunzi takahwina rusununguko asi zviri kundishayisa iye zvino kufunuka makumbo nebp
ndiri kushaya kana mari yokuti ndiende kuchipatara. Patiri kuraramira hapaite nzara hamuna kana mudzimba umu. Iye zvino tiri kuvhiringwa vana vacho futi kuzvikoro kuya vari kudzingwa vachidzoswa pekare. Hatina kuziva kuti vakanopula vangatisvitsa pakadai izvi. Handina kuziva kuti ndo tingatorarama takaita mararamiro aya. Zviri kutirwadza, zviri kutishungurudza mufungi. Kuchema cheko unochema kusvika wanyarara. BP inokwira, ini ndofunga mumwe musi ndakaswera ndirere. Kana munhu akanditi maswera sei ndaingoti maswera awo ndotodzokera pasi ndorara. Nekuti hatina mborarama kaupenyu kako. Tavhiringwa kusvika pekupedzisira. Ukafunga mari wakabudisa vakaka 3 room. Ndiri chirikadzi ndakafirwa nemurume. Asi ndagumirwa nokuti ka 3 room kakaenda kakamisa nokushupikira. Mumwe munhu uri kuyambuka negwanda achiyambuka nyanza achiti ndinoraramisa mhuri. Woya upwanyirwa futi pauri kutemba paya. Saka kugumirwa vanhu weye ndofunga muri kungozvionawo petiri kuraramira. Maita basa matitsikawo mazadzikisa kuti vari kunzewo vari kungonzwawo vagutsikani kuti ndo nzvimbo yetiri kuraramira. Kana vachikwanisawo kutibetserawo nezvekufuga. Chingave chikafu. Ingave mvura yetiri kushandisa ndofunga panzvimbo patiri kuraramira muri kupaona. Zvakaoma hausi upenyu hunoraramiwa nemunhu. Hatina kutarisira kuti kunonzi kuHarare vari kumusha chaivo vari kurarama upenyu hwakanaka. Asi tikapinda unhapwa umwe hwekuti tasvika pakupererwa chaiko uku ndo kunouyi kupererwa nokuti mwana uri kuvhunduka kuti nhai mama. Saka inombonzi bedroom imba rudzi iyi yakamira so. Unotopererwa kuti waitsanangura uchiti imba yakavakwa nezvidhina zvorudzi. Tiri kungochemawo kuti vedu weka dai kwaitawo vanotirangarira nokuti nzvimbo matitsika zveshuwa maiona nechimiro chiripo muri kuchionawo. Tiri kurarama semhuka asi isu tiri vanhu tichifanirwa kuraramira panzvimbo inokodzera. Muri kuzviona upindai mudzimba mudongorere muone zvirimo. Hamuna kana chinhu. Tinongovawo vanhu vakangoungana. Handizivi kuti weiwo vachionawo vachinzwavo maita basa matitsika. Vanochandotigadzirisirawo nemutoo upi wavangatikwanisira. Tiri kukumbirawo kuti dai tawanawo pekugara pakanaka tisasangane nematambudziko aya ari kusanganikwa nawo nevamwe. Nekuti patiri kugara chaipo hapana kunaka zvachose. Kana tiri kugara mumapurasitiki, tiri kugara magumbezi hatina, chikafu hatina, zvizhinji zvakapazirwa mudzimba dzataigara. Saka hatitorina chatinacho. Titongori marombe akagara muZimbabwe. Nezvatakanga tiri, nezvatava izvozvi. Pamwe pacho unotodemba kuti dai Mwari atitora nekuti tiri kutambudzika. Takambotipwanyirwa kuairport kuArlington uko. Nhasi vauya vatipwanyirazve patanga tati tawana. Ipapo ndo patakasvikosiyiwa ipapo tichibva kuArlington. Ndo pavasvikotera futi pakapwanya. Saka hatina kana zano. Mapurasitiki aya kuvanhu vaitongouyawo vachichema vachitiona takarara panze nekuti taitogara kuroad chaiko. Saka vanonzwawo tsitsi anongoti $4 tengai mukomberedze muone pekugara. Vacho vana vari kutokosora, vanhu vakuru vacho chaivo vari kutoita mudumbu. Nekuti mvura dzataakunwa idzi dzimwe dzacho mumwe munhu anogona kuti cherai apa iye achiziva kuti hamuna utano mumigodhi yatiri kukumbira mvura. Hatina chatiri kutongotiwa uyo izvozvi tiri kubika mupoto kazhinji kacho kutswinyirana tusadza twemunhu anenge anopema. Tototi uyai tidye, tobika nditi mukuona moto wedu. Tobika totodya. Hati kudya zvokuti mweya urambe uri patiri, kwete zvokuti ndiri kudya zvokuguta. Zvokuti mweya urambe uri patiri ndo zvatiri kuita panapa. Zvikurukuru chikafu, magumbezi nemosquito net chaiyo. Tiri kurumwa, tiri kurara tichirumwa nemosquito. Taikumbira kuti dai vanopwanya vachipa vanhu nguva yakareba kuti vanhu vagare vakaziva kuti apa panotanzi ibvai. Nekuti chinoitika ndechekuti vanozongouya vachiti vatosvika ipapo vakutopwanya munhu unenge usina gadziriro ende unenge usingafungidzira kuti ndo zvichaitika. Taikumbira kuti vatange vazivisa vanhu nguva ichiripo munhu kuti aone zvokuita. Ini ndinoitwa Mamoyo. Ndagarawo ndirimo musitonereti mujurawo. Takangozerekana takutonzwa kuti nhasi pari kuputswa. Tisina kumbobvira taudziwa kuti pachaputsiwa kana kuti pane zvichazoitika. Musi wapakaputsiwa kuti tikwanise kubudisa zvinhu nguva iyoyo. Munhu wakanga wasina kana simba rachona wanzwa kuti uri kuputsirwa apa nenge wakutanga kufunga saka ndichaenda kupi. Ko vana vachona ndichazovaisa kupi. Ko inini wachona ndinenge ndaapapi. Zvinhu izvozvo zvakatibata zvoti zvinhu zvedu zvakawanda zvakabiwa. Zvatakakwaniswa kubudisawo ndizvozvo bati zvizhinji zvakabiwa nanhasi hatisati tatoona kuti zvinhu zvachona zvakabiwa zvacho ndezvipi nezvipi. Nokuti kugara kwachona ndekokuti wasvika paunosvika waudza hama yangu ini kune ndo zvaitika wazouya uise zvinhu zvako muchirugu. Muchirugu mo unondoisemo mosvika wobvisa marata waongeza zvinhu zviri panze. Wautora plastic wakukavha neplastic.
ende chimwe chinhu chinonyanya kundirwadza ndechokuti inini hangu ndakazvitarisa ndakazvimererera nandiri munhu anga achitengesa but parizvino handisi kukwanisa kuenda kundotengesa kwana ndichina kundotengesa nendiri munhu anoswera akagara panapa tichingomira chiti pamwe da tichazonzwa takunzi chiendaiwo kwakati kana kuti tazokwanirawo kwakati kwokugara asi hapana zviri kuitika. Totarisa vanagogo vatinavo vamwe vacho vave chikuru vanga vachitengesa musika madomasi but nezvakaitika vamwe vacho vakatobva vatorwa neBP zvokuti havachatokwanisi kana kuti vachashanda. Tinotori navo vatiri kunzwa ninge vari kurwara mbuya ninge vari kurwara nekuda kwechiitiko chakaitika mujuraho. Chiitiko chakatirwadza zvakatibata zvakanyanya zvokuti hatikwanisi hatitozivi kana nesu tatovawo nezvirwere patiri panapa. Fanira senge inini zvangu inini ndakutonzwa kuti ndenge ndatova neBP pandiri because ndakunzwa chiveve mukati memaoko angu kubva kumusoro kusvika kuzvigunwe ndine time yandinonzwa chiveve sikamukubvunza unonzwa kuchinzi maybe munogona kudabatwa neBP because ndakanyanya kufunga zvakanyanya kuti saka ndichazoita sei because mari yandandawana kuti inini ndivake yanga iri mari yandandangowana panguva idzodzo hapana zvekunguva ndichakwanisa kuwana mari iyoyo kana kuti kuroja kwachona ndifanira kunge ndichiroja 2 to 3 rooms but handisi kukwanisa mari dzine dzichitaurwa ndizodzigoni. Pana pacho patiri kugara tina matoilets patiri kugara pana hapana mvura yokumwa kana yekugeza hatina tingori vanhu vakangogara vakangofanana nevanhu vangori musango ndo zviri panapa kunge mastreet kids ayaso kuti anongogara vazoti vachageza rini kana kuti zvaita sei nomagariro atiri kuita panapa ende kugara kwacho hakuswa kuti vanhu munogara zvakasununguka ka hatina kugara zvakasununguka kudya tinoti munhu akangobika kakutosvika kutoti isewo plate yangu vendisirewo sadza ramabika kasadza kadikidiki kanodyiwa nevanhu vari pana hapana anobvunza mumwe newe kana kuti anorambidza munhu asvikamba mako kuti chikafu chandabika ndichangu nemhuri yangu hakuna izvozvo panapa tafanana nevanhu vanga vari nguva yehondo yaingonzi hapana chainzi ichi ndechanhingi zvinhu zvese vanga vachiti ndezvedu tiri pamwe chete ndo zvatiri kuita pano ende patiri kugara kwachona ndambonzwa muchibvunza kuti hanzi muri kuti varume kwavo here vakadzi kwavo hazviisiri izvozvo panapa tiri kungoti uyu murume ane katende kake nemhuri yake iniwe ndiri umo nemhuri yangu tozoonana kwana kwatochena kuti uyu mwana wangu ndiye anga ari apa uyu mukuwashari apa zvinotonyadzisa kugara kwatiri kuita muno munoti tatakagara tiri mafamilies mukagarira tatikaita musaka zvinonyadzisa ona mbuya vari kubuda umo mukwasha ari kubuda umo izvozvo hazvina chimiro zvinotirwadza hakusi kugara kwatakaita panapa tiri kungochema nehurumende kuti dei hurumende yauyavo yawotionawo kuti vangatisa kupi ende chimwe chinotirwadza MP patakaputsirwa hanambouya kuzongochemawo nesungoti vana vangu ndine urombo nezvakaitika tinambomuona zvinhu zvinotibata izvozvo kuti kwese vasina kuuya pane patikakanganisa here se vasina mboya kungodemba nemunhu ka chinhu chakanaka ende zvinhu zvinoita kuti chero munhu wafirwa kwaona vanhu vakawanda vachiuya zvinoita kuti munhu udzikame unonzwa hana yako ichipora ukaona hama yako ichisvika wanga asingafungire kuti inogona kuuya ikauya unonzwa kuti ndiri panhamo asi ndinomwe munhu ayazondinyaradza saka isu hatina kumbonaka yazotinyaradza zvinhu izvozvo zvinotirwadza asi hatina kwokuchemera nokuda kwokuti hatina kwokuti tinoenda tiri vanhu vakangogara dai vangotiona vakatinzwawo zvatiri kuchema izvino vana vari kuwana maflu vanhu vakuru flu nekuda kwedhasti retinenge tichifema pasi apa tinenge taakushaya kana kuti uende kuchipatara kwachona kune uchidihwa mari yekudhinda kadhi iwe hauna mari unondodhinda nei saka zvinhu izvozvo zvinhu zvinotibata vana vakuvara flu vakuru maflu hatina nekuda kwekuti tiri panze hatisi kugara mumba maplastic wangu asi tiri vanhu vari panze noti pasi apa hapana kugadzirwa pane dust apa tiri kufema dust mumadziro tofema dust noti panopinda mhepo paipa dust rinopinda saka dust riri kwese pasi nomudenga dai vangotibatsira ipapo nokuda kwekuti shuwa tatambura zvinhu zviri kundirwadza sokuti ndikatarisa ndotobva pano chienda kubasa asi kana ndichitarisa sokuti inzvimbo yakanga ipiwa maovheti asi isusu sevanhu vakarwira nyika tinenge chiti maovheti nevanhu vakarwira nyika saka isu semayuti handingakwanisi kuti ndingezve ndichiti ndoda kuita maovheti kana kuti ndikwanise kuzorwira nyika yangu nekuda kwezvandiri kuona zviri kuita vana baba vedu nanasekuru vedu nanamai vedu saka zvinhu zviri kundirwadza kuti saka nyika tinenge chiti tokuenda kupi senyika kana muchidaro munenge muchiti ndo vakasungura nyika kuti nhasi ndizokwanisa kunge ndiri muofisi kana ndizokwanisa kunge ndichiita zvandiri kuita asi kana munhu iye muchikwanisa kumurasa seizvi zvinopa chimiro chipi kunesu generation iri kutevera tinodzidzei kubva pazviri sokuti takapazirwa hatina mukuru watakaona akakwanisawo kuuya kuzotipa help kana kuzoti asista kuti aiwa dambudziko zvadadai saka chibataiwo makadai kana chiitai makadai zvinhu zviri kundirwadza saka isu mayuti tiri kuzama kubvunzana kuti tiri kuenda kupi tiri kubva kupi senyika maofisi tiri kuenda tiri kungonzi minduro tinokupai asi hatina chatati taona saka kana ingoti tinokupai hatikwanisi kuti vatibatsira sokuti hapana ati asvika paground kuti akwanise kutiudza kuti chiendai munogara panzvimbo penyu kana kuti chigarai apa nekuti tisati tiri kungochema tiri kungoda pedu pekugara izvi zvakangoita zvekujuma vanhu nekuti ndakanga ndisitoripo ndakanga ndiri kubasa
ndakazodzoka ndikatoona imba yangu yaparara nezvinhu zvangu ndakatoona zvaparadzwa zvirimo mukati. Saka handina zvimwe zvakanga zvabiwa, handina munhu anokwanisa kubvunza kana kuchemera. Saka nanhasi ndiri kungoti chero ndichienda kubasa kwacho kungoenda zvekuti hapana zvakakwanisa kuita. Asi hurumende yedu ipapo yatiregerera. Panapa mafamilies aripo, ngaringotaura zvekuti ari kuma 300 something. Sekuona kwamuri kuita. Saka tiri kungoti munhu nemunhuwo nefamily yake ane chitende chake, asi zvavakunetsa zvese izvozvo nekuti nana mai vedu vamwe ndivana mbuya vedu taakungorara mumba imwe chete nekuti hatina zvatokwanisa kuti tingaita kuti ndinorara uko hapana nenyaya yechando because weather yatiri haiti kuti munhu akwanisa kurara panze. Saka taakungorara takasangana imomo. Tunhu chatinokumbira dai vakwanisawo kutipawo pekugara ipapo ndoramba ndichipadzokorora nekuti kugara kwatiri kuita pana hakusi kugara, zvakangofanana nekuti tiri muhondo. Saka tanga tichikumbira kugara ipapo pekugara votipawo chikafu, mablankets, mvura, tokwanisa kubatsirikana nekuti zvitatu vane mazuva tisingakwanisi kugeza, mvura yacho yekugeza hakuna kwatinokwanisa kuiwana. Chikafu chakutinetsa, taakudya kapamwe kamwe chete, tongodya makusene manheru. Kugara takaungana ndiko kumwe kunokonzera zvirwere zvipi izvozvo, asi mukunge tagara mumwe nemumwe achigara semagariro akanga achiita zvinenge zviri nane tinokwanisa kuavoida. Saka tanga tichikumbirawo kuhurumende yedu kana kuvakuru vedu kuti dai vatinzwawo saizvozvo vativigirawo zvinhu izvo tokwanisa kubatsirikana. Hurumende yedu vasapa munhu pano pekugara kana kusiya munhu achiita chinhu achiti ndepake mangwana vozouya vachiputsa, nekuti makore atanga tagara tiri pakati penzvimbo zvanga zvisikafaniri kuita sekudaro. Ngavange vachiti kana munhu akaona kuvaka pasingabvumirwi ngavangogarawo mumisa ipapo. Pano hatikwanisi kuti pange pachivakwa nezvikonzero zvakati nezvakati nezvakati, munhu asatambisa mukana kana munhu asatambisa nguva yake, nekuti mukatarisa zvakaita vabereki vedu panguva yavakavaka apo vanga vachine simba, vanga vachiri kuwana mari, asi ike zvino chero nhasi mukanzi mamupa pekuti achinogara achakwanisa here kusurvivha kuti avake semakore akanga akaita? Asi sina simba iroro. Kana ini wacho ndatodzokerawo kumashure nekuti nemhuri dzatinenge tinadzo ndinenge ndakatarisira zvinhu zvakawanda. Saka handina chimwe chinhu chandingakwanisa futi kuti zvendichaita sekuti ndakatodzokera kumashure. Magariro atiri kuita pano ari kutirwadza sevana veZimbabwe. Hatichazivi kuti tiri muZimbabwe here kana kuti tava kuSouth Africa kana kuti tava kune imwe nyika nemabatirwo atiri kuitwa nehurumende yedu nevatungamiri vatakaisa isu. Tikatevera pahistory yekuti tikwanise kugara muStone Ridge muJurawo, tisu vanhu takapwanyirwa kubva kuArlington 2015 tikanzi ngavaende kuStone Ridge tikanopiwa pekuti tigare, tikapiwa allocation letter navakasukuwere former minister local government, tikapiwa gazette, tikapiwa deed, mapepa ese aya tinawo, inonzi takunda Freedom Fighters Housing Cooperative. Asi chakutinetsa nhasi sokuti hurumende yedu yakachinja pava neSecond Republic, kune varimo maofisi atichatauri zvedu nemazita vakauya vakati hakuna mapepa akadaro, asi isu kwese kumaofisi atiri kuenda tiri kuwana mapepa aya achinzi ari authentic, ari kushanda. Tikaenda kukoti, tikaenda kumaHigh Court kwese nenyaya idzi, asi patakaenda isusu tainetsana nemuChina ichinzi takunda Freedom Fighters versus Jing Lee, tikanomudya kuHigh Court. Asi chakutinetsa nhasi hatina kupiwa eviction yekunzi takupazirwa. Takangoona zvigiredha zvauya nemapurisa vauya vakutotanga kupaza, hatina kumbopiwa notice. Nanhasi tikaenda kuHigh Court ichinotsvakwa yekunzi takunda versus Jing Lee, inowanikwa kuti Jing Lee akadyiwa netakunda Housing Cooperative. Saka isu takazopwanyirwa sei tisina mapepa edu akakwana? Hatina kuona umbowo hwekunzi isusu hatisi varidzi venzvimbo. Nzvimbo yakagazetwa sei, tikapiwa deed sei, allocation letter takaripiwa sei? Iyi nzvimbo i113 hectares asi takaputsirwa 20 hectares sei? Kana ichinzi nzvimbo yaisi kudikamwa inofanira kuputsiwa dziri 113. Ndo chekutanga. Chechipiri, sei pakuvakwa zvedzimba ipo pakanga pagara pane dzimba akadii kuuya akataura nesu kuti zvakamira so toonesana nemapepa edu atinawo. Saka iyi nyaya iri kureva kuti MP wedu arimo mukati, ipapo hatipatendereri. Tisu takamisa kuti atimiririre, tikamutora tikationa nyaya idzi kune ma MP akabva kumashure, kuna vana Nyanhongo takafamba navo havana kumbotitira izvi, tikafamba naShadrack Mashamombe haana kumbotitira izvi, tikafamba naTongai Munangagwa vese ava taipa mapepa edu vachifamba nesu vachimira nesu, vakatotipa vamwe vanhu vaitibatsira kuti batsirikanai muchidai, asi pakazopinda vakanopula ndo vakazouya vakakonzera nyonga idzi, akaisa komiti pamusoro peimwe komiti pamusoro pecooperative zvinova zvisingabvumirwi nemutemo. Iye akauya akaisa komiti yake, uri kuisirei komiti pachinhu chinonzi hachisi pamutemo, chinhu chinoda kupazwa, iwe wakuisa komiti uchiri kuisa komiti kuti imirire vanhu. Saka komiti iyoyo ndeyechii? Zvinova zvinhu zvinotibata kuti tisu takamuvhotera, tisu takamisa pachinzvimbo, asi nhasi haasi kuuya kuzomira nesu.
kuti akwanise kuti aise komiti iyoyo. Takamuredza mapepa edu, chiti mapepa edu asalira apa. Semwana watakaisa, tikati chitibatsirawo nekuti ndozvatapisira pachigaro. Chitibatsira matambudziko 1 2 ne 3 aya. Asi iye achakwanisi kutibatsira, akutoti zvokuti atotiputsira akwanise kutora iye. Saka hurumende iri kuti kudini pamusoro paizvozvo. Dai yatarisa Harare South. Nekuti Harare South tasa parekodhi yemusangano. Harare South ndiyo yanga yakabata musangano. Ende yakasimba. Asi izvezvi hapana munhu uchakwanisa kuudza pamusoro pemusangano kuti musangano wakanaka nekuda kwezvakati nezvakati. Anokudza kuti unopenga iwe uchigara panze. Tarisai musangano wenyu pawakusvitsai. Saka tiri kuenda kupi senyika? Tiri kuenda kupi sevana? Tori vashandi vehurumende. Tinotoendawo kuti tinotushandawo muhurumende imomo. Asi hatina zvatiri kukwanisa kuita. Takuona kuti hurumende yacho yakutiregerera. Iri kusiya MP achita zvaanoda nesu. Saka takamuisirei. Ipapo hurumende dai yatibatsira. Ndiye ari kukonzera nyonga mukati memusha. Izvo zvindo vari kuvaka juraho racho kuti vakwanise kuisa dzimba ipapo pavakatibvisa. Vakatopatengesa. Saka tiri kuti tiri kuita chii pamusoro pa-MP anova mutungamiriri wenyika. Member of Parliament ndiwo tinopa zvichemo chinonosvitira kumusoro sekuti hatikakwanisa kuti tinosvika tega kumutungamiriri wenyika. Asi kana zvadai takukwanisa kuti tichienda tega kuti tarisai mwana watakaisa kuti atimiririre. Nhasi akutidai. Akataurira vavo maovheta ndo varidzi vetakunda Freedom Fighters vecooperative. Akati mimi macomrades penyu pamakarwa pakakwana. Yava nguva yedu kuti titonge. Zvinorevei? Akauyazve akaita musangano akati hamuchapwanyirwi. Ndakataura nemuchaina ini. Asi nhasi tiri kushamisika zvemuchaina iyeye ndiwo akutipwanyira. Saka zviri kureva kuti kudini? Tiri kubva kupi tichienda kupi? Ndanga ndichikumbira ipapo dai tabatsirwa nekuti apa tasangana nemadimension maviri. Takaafekta vana zvikoro tikwalington. Tikazvinzwisisa. Tikati aiwa patikanga takagara haisi nzvimbo yakanaka. Asi izvezvi makauya mukatipa gazeti, mukatipa dhidhi, mukatipa gazeti, allocation letter iripo, maakutipwanyira. Tadzosera futi vana futi zvikoro futi kumashure. Saka ma-human rights yedu isu anoti kudini munhu apwanyirwa kaviri here? Hatisina zvatinazvo izvezvi. Zvinhu zviri kutotibata. Nekuti vana vedu varosangana nezvirwere izvozvo. Nesuwo vanhu vakuru vacho taakusangana nazvo. Nekuti hatina rubatsiro. Dai tikanga tabatsirikana, sofa tava nemwedzi. Tigere tiri musango. Tarisai chando, tarisai weather. Mwana ari kubuda mubepa achienda kuchikoro. Anonodzidza here? Anenge asina kurara. Zvakureva kuti ari kutodzokera futi kumashure. Ini ndichabuda imomo futi ndichienda kubasa. Handinokwanisi kushanda nekuti ndinenge ndine pfungwa. Anova member of parliament wedu kubva patakapwanyirwa haana kumbouya kuzotionawo zvako. Hatinei nezvakawanda kuti dai ativigira mari, dai ativigira chakati. Kungouya kuzotionawo kuti aiwa vanangu zvakaitika sorry. Asi ngatichita iwo so, ngatichite iso. Sekufamba kwatinoita mumaofisi, tikafamba naye zvinenge zvine chiremerera. Akasvika muofisi iye achipa mazwi kuti batsirei vana vangu ava. Tinokwanisa kubatsirwa. Asi izvo zvitinofamba tega sevana. Zvakureva kuti hatina baba, tiri nherera. Zvakureva kuti Harare South haina member of parliament. Ndo chokwadi. Kansela anoda kutibatsira, asi anenge achitsikwa konzi neari kumusoro kwake. Ipapo hatipatendereri. Kansela ane chiro chekutibatsira chaizvo. Asi akanzwike kuti atibatsira, anotanga kufuruvushwa. Ipo pano patakagara, munhu akatipa, vakatangazve futi kumuteretena kuti wakazovapirei zvakazodini. Saka toita sei kana ivo baba vedu vachidaro? Saka isu Harare South hatina MP. Dai hurumende ipapo yakwanisa kutibatsirawo. Kana zvichida kuti tichinje, titsvake mumwe, toenda kuma-election isu Harare South chete. Nekuti Harare South izvezvi ndo kune madonations akawanda nekuda kwake. Asi kubva iye asati apinda kumaimwa ma-MPs aya hatina mbosangana chitiko chakadaro. Ndaiva ndakaroorwa zvakanaka murume ari kuSouth uko. Saka aitumira mari achiti ndivakise imba. Kubva tavakisa musha wedu zvakanaka. Saka akabvunza kuti kone muri plastic ndaitumira mari ndichiti muvakise imba. Koma pictures yeimba mainditumira. Maimawana kupi makagara muplastic. Ndati aiwa imba yaivapo asi pakapwanyira. Zvikanzi kundinyepe waidya mari nevabereki vako nehama dzako. Saka ini chandiri kuda imba panapo. Saka ndakangokwanisawo kuudzawo vamwe vangu vandinava kuti ndo zvapindawo mumba mangu. Kubva vangondibatsirawo kuti asakwanisa kundikuvadza kana kuita sei. Saka izvezvi handisi kuziva kuti aripi, akangotakura vana naiye wachona handisi kuziva kuti vari kupi. Hama dzake dzacho kuti ndikwanise kutaurawo nadzo dzinenge dzichingondibhlemawo kuti kwewe imba yachona iri kupi, chatiri ngoda imba kuti zvinhu zvese zvidzoke munzira. Alright. So tichitarisa murume wenyu akanga ari kuSouth Africa ndokubva padzoka vanhu vakawanda apa. Alright. Achisvika akaona
pari ground pasina kana dzimba dzapwanya. Pasina dzimba. Hai. Saka mungataura kuti chirongwa chekupwanya chakakanganisa upenyu hwenyu sei tichitarisa makanga mune mhuri yenyu mune imba yenyu zvakare? Zvakatondikanganisa zvakanyanyisa nokuti izvezvi kuti ndizive kuti vana vangu vari vapenyu here kana kuti vari kuenda kuchikoro here kana kuti vari kuita sei handizii nokuti baba vacho vangotakura nevana ndobva vaenda navo. Ivo baba vacho handitozivi futi kuti vari kupi. Saka zvinhu zvinenge zvichitondikanganisa zvichindiviringidza kumararamiro. Mhezi dziriko. Panditori panapa nditori nadzo saka ndoshayiwa kuti Mwari izvezvi vari kuda kuita sei neupenyu hwangu. Ndoti marriage handisina, imba handisina, ndoramba futi ndakurwara handichazivi kuti ndinofanira kuita sei. Saka pamwe pacho zvinogona kutondibatsira ndiwane hope ndikangosvikawo pavanenge vachimwa manyati kana chichi ndendawo ngonowa kuti ndikwanise kuwana hope because vakaipa. Kukumbira chekutanga itori nzvimbo yekuti tikwanise kunovaka dzimba dzachona tigare. Pamwe kudawo inini kusaidi kwangu marriage yangu inogona kudzoka kana imba ichinge yavako. Kubva kwati zvekufuga sekuti inini pazvakaitika apa ndava ndisipo ndaendawo kumusika kunotengesawo kubva ndazongova naimba yapwanyiwa hapana chandakakwanisa kubudisa. Muplastic macho mandiri kutogara ndiri kungopindawo zvokuti ndiwandewo mhepo masikati asi manherana ndichitowa pamoto ipapo pane vamwe nekuti handina chekufuga handina kana kuti ndiwane kugeza ndinotokumbirawo kune vamwewo vanenge vawanawo tumvura twachitogeza kana nezvisipo zvacho pamwe pachina tongozogezawo tisina. Dai pamwe yanga iri nguva yemafeso aya taigona kutorawo mafeso acho tichigezesa manje nguva ino yaoma futi unoshaya kuziva kuti woita sei. Saka chatokumbira chikafu chekudya nezvekupfeka nekufuga nemapoto nezvindiro kana chero zvikaita zviviri muchitende chimwe chete vanhu vanongozoshunirana zvaitwa kare zviya zvogona kutibatsira. Mama tinoziva zvikuru kuti nzvimbo dzakadai so vechidikwa nemusikanzwa hapana here rimwe musikanzwa yaitwa nemayouth ipo pano? Handisati hangu ndaiona musikanzwa yacho nokuti munhu paanenge ari anenge achingochema nenyaya yemba. Saka dambudziko ratovapo ndiro rekuti munhu anenge akutora zvinodhaka kuti akwanise kuzorodza pfungwa dzake. Inini wacho ndo zvandiri kutoitawo ndikangosvika pane ari kumwa doro rake chete ndototi ndirimwowo nokuti ndiri kufunga zvinhu zvakawanda. Ndiri kufunga imba yekugara, ndofunga murume, ndofunga vana. Handizivi ndingazvitsanangura sei kuti muzvinzwisisa. Muongororo netsvakiridzo ndofunga mangonzwa vane kuchema kukuru nekutsutsumwa tichitarisa mustonage vakanga vagara makore vamwe vato nedzimba dzavakanga vakavaka imomo. Saka vari kukumbirawo rubatsiro kune masangano. Tinoziva kune masangano akasiyana siyana anobatsira ma-NGOs. Zvakare tinoziva ruzhinji rweZimbabwe pari zvino aiwa taane mwoyo wakanaka wekubatsira. Tinokumbira kuti kana une pashoma paunapo aiwa munokwanisa kungovapawo kuuyawo movapawo zvikwanisiro. Tinoziva nguva yechando inguva inotonhora. Saka kana mune angava magumbeze kana angava zvakare mamoskito nets aiwa makasununguka kuti munge muchivapa naika. Musakanganwa zvakare kulike, moshare again at Horizon Trends, mosubscribewo kuti any update yatinokupai yenhau dzinenge dzichibuda aiwa munokwanisa kunge muchiiona naika. Pari zvino aiwa takutombodziya moto tiripo pano paDDF naika tosangana nguva inotevera. Ndiwo machira edu aya.